Ndinokutendai Ishe, ndinokutendai nokuda kworudo rwenyu nenyasha dzenyu neunyoro hwenyu. Ndinokutendai nokuti munesu pano. Ndinokutendai nokuda kwaMweya Mutsvene anogara matiri. Ndinokutendai nokuda kweshoko renyu. Shoko renyu ndo rinotaura zvinhu zviripo, ndo chokwadi, ndo rinotaura, rinotizivisa zvinhu zviripo pachokwadi. Nokutendai Ishe, nokutendai nokuda kwebasa rakakosha rinoitwa naMweya Mutsvene. Nokutendai Ishe nokuda kwenyasha dzenyu. Nokutendai Ishe, makilas dro magas tremelo prando macrebolestrom jalapria zacremelo cranda magilia secromalis traki bacosa labro cadilia secromalis trama jegebozia. Oh, hallelujah. Oh, sakira monde castre begosa masharibanga stromia leprosa drakia dikosa mashabrakaya. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavarumbidzwe. Ndinokugamuchirai kunamata wedu wokuvhara zuva redu guru rokunamata rerwendo runo. Ndinovimba kuti magona kubatana pamwe chete nevashumiri veruponeso vakasiyana siyana vanga vari kutitungamirira pakunamata kubva madeko soreroso wezuva kusvikira ndichiuya iko zvino. Pane zvakawanda zvatanga tichidzidza, tanga tichikurudzirwa simba redu riri kuvimba naMwari richiwedzerwa nokuda kweshoko ratanga tichinzwa. Tanga tichinamatawo zvakanyanya. Ndoda kutenda zvikuru sei vashumiri vose vanga vachishumira shoko raMwari, vachitungamirira pakunamata, vachinyengetera pamwe nesu kubva madeko. Ndinokutendai chose, ndinokutendai chose. Ndinamata kuti Mwari vakuropafadzei zvikuru, vagokupai mubayiro pachena. Zvekare ndinoda kutenda vaimbi, mapoka akasiyana siyana evaimbi anga achishumirawo vanga vachishumira panguva iyoyo. Ndokutendai Ishe vakuropafadzei, varamba vachingokuropafadzai. Ngachigara zvenyu pasi. Madeko takambotaura pamusoro pekushandurwa chimiro tichibwinyiswa. Tikati kubwinyiswa uku kuri paviri. Takataura kuti sei kuchifanira kuitika uye kuna maropafadzo ei. Uyewo kuti Mwari vanotarisira kuti tigare tichingobwinyiswa saizvozvo, tichingopenyeswa saizvozvo, hachisi chinhu Mwari chanoda kuti chingoitika apo nepapo munamato.
munamato uri pakasiyana siyana. Munofanira kunzwisisa pane dzimwe nguva dzatinenge tichimbotandara naMwari mukunamata, nokuti tee tichitaurirana navo, tichivhura mwoyo yedu, tichivaudza zvimwoyo medu, tichivarumbidza nokuvanamata. Tingotaurawo zvedu naIshe. Uyo uko kunamata, asi hakusiko kunamata kwega. Mukunamata zvekare tinogona kunamata tichivakumbira zvinhu. Tinenge tisiri kusiri kutandara naMwari koko, tinenge tiri kuvakumbirawo zvinhu zvatee tichida. Tinenge tichishandisa mukana watakapiwa wokuti tigone kuenda kuvakumbira zvatinenge tichida. Saka ndo imwe mhando yomunamato iyoyo yokuvakumbira. Kunozoita imwe mhando zvekare. Munamato inzira yedu yokuvaka mweya yedu, tichirovedzera mweya yedu. Zvatinotaura muminamato yese iyoyi, mhando dzose dzeminamato idzodzi zvakatosiyana. Zvinobva nokuti kunamata munamato wemhando ipi, mashoko atinoshandisa ipapa akatosiyana. Kana tichitandara navo tine mashoko atinotaura, kana tichivakumbira tine mashoko atinotaura. Uye mukukumbira ikoko kune zvikumbiro zvakasiyana siyana zvatinogona kuita, uye chose chatinokumbira chine mitemo inochitungamirira. Kana wakunamatawo munamato wokurovedzera mweya wako, mashoko aunotaura akatosiyana, hausi kukumbira chinhu, uri kuva nemwe mitemo yawakushandisawo pamunamato wemhando iyoyo. Mitemo iyoyo irimo mushoko raMwari, tinoiziviswa imomo. Mweya wako unenge uri kurovedzerwa kuti unge wakagwinya, wakasimba, uchigona kunzwa inzwi raMwari, uchigona kukasira kudavira kuna Mwari. Unotorimo imwe mhando yomunamato iyoyo. Kune mumwezve munamato. Pamunamato uyu hausi kukumbira Mwari chimwe chinhu, hausi kutandara naMwari, hausi kuda kurovedzera nokuvaka mweya wako. Apa unenge uri kutaura zvinhu zvauri kuona mumweya, chitsvaka kuti zviitike. Mweya Mutsvene ndo vanenge vachikuonesa, vachiita kuti unzwe zvinhu zvinobva kuna Mwari, uchibva wazvitaura mumweya, nokuti zvinhu izvozvo zvinenge zvichifanira kuti zvitaurwe newe kuti zvigoshanda mumweya imomo. Uyoyu ndeimwe mhando zvekare yemunamato iyoyi. Pane mhando yemunamato yakasiyana neiyoyi yatataura. Hausi munamato unenge usingatandari naMwari, unenge usina chaunokumbira kuna Mwari, unenge usiri kuvaka mweya wako kana kuusimbisa nokugwinyisa, unenge usiri kutaura zvauri kuona mumweya. Unenge uri kurwisa, chirwisa semunhu anovimba naMwari, uchiziva zvinodiwa neshoko raMwari, womira nezvinhu izvozvo, uchizviita
rwisana nezvose zvinotsvaka kuti zvinodiwa naMwari izvozvo zvisaitika, uchirwisana nazvo zvinhu izvozvo, uchida kuti zvinodiwa naMwari zvaunoziva izvozvo zviitike. Iwoyo unotoriwo imwe mhando yomunamato. Saka vanhu vakanga vasinganzwisisi kusiyana kwemunamato uku, kuda vangojaira imwe mhando imwe chete yokunamata, vanoona kusabvumirana, vanoona kuona sokuti hausi kunamata nomazvo kana uri kunamata dzimwe mhando dzomunamato, nokuti havanzwisisi kuti minamato inosiyana siyana. Asi mutsvene mumwe nomumwe anofanira kudzidziswa kunamata. Asi chisingafadzi ndichokuti vashumiri vazhinji havazwisisi nyaya dzokunamata, nokuti havana kudzidziswawo. Vakangozviwana vane zvipo, ndokutotanga kushandisa zvipo zviya, kuda ndezvokuporesa, kuda ndezvokudii, ndokutotanga kutozvishandisa ndokutoita shumiro dzavo, asi vasina chavakadzidziswa. Saka vakangomhanyira vachingonomira pazvipo zvavo izvozvo, nongoshumira nezvipo zvavo izvozvo, vaine ruzivo rushoma shoma rwavaiva narwo, ndokungomhanya nazvo. Zvakadaro izvo hazvina kunaka izvozvo, hazvina kunya kunaka. Ndochimwe chikonzero uchifanira kudzidza, ufanira kudzidza, ukaona mukana wokudzidza, dzidza, zvakakosha izvozvo. Saka patinoona vanhu vaMwari, vatsvene vaMwari vachinamata, ungasaziva kuti munamato wavari kunamata uyu ndo munamato wakaita sei. Saka unofanira kuremekedza, kuvaremekedza vachinamata kudaro. Usakasira kungoona sokuti vane zvavari kuresva, usakasira kungovashoropodza. Dzimwe nguva vanogona kunge vari kuita zvinhu zvinoita sezvoupenzi uchizvitarira, asi usavaseka. Vangatoita zvinhu zvinokugumbura, zvinokutsamwisa, asi izvo zvongori mupfungwa mako. Mavonero ako hazvirevi kuti varesva, iwe ndiwo una maonero iwayo, hazvirevi kuti ivo varesva. Saka ukaona usinganzwisisi zvavari kuita saizvozvo, bvira kure. Havasi kutaura newe, vari kuita zvinhu zvinoera panguva iyoyo, vari kuita zvinhu zvakakosha kuna Mwari. Uye Mwari ndo vanonzwisisa zvinenge zviri kutoitika ipapo. Kazhinji Mwari ndo vanenge vari kumutsa mwoyo yavo kuti vanamate, nokuti Mwari ndo vanosunda vana vavo kuti vanamate, vachivasunda kuti vanamate nenzira dzatogona kunge tisiri kunyatsotarisira kana kunzwisisa. Saka munamato chinhu chinoera, tofanira kungwarira kuti tisaseka vanhu vanonamata kana kuvatsamwira kana kufunga kuti vanopenga mapenzi. Kangoona wakufunga kuti munhu ari kunamata ari pakupenga, chingwarira mwoyo wako, uchenese mwoyo wako, sarega pfungwa dzakadaro dzichipinda mumwoyo mako. Takati munamato neshoko raMwari
zvinhu zvakakosha. Haugoni kunamata nomazvo kana usingazivi shoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rinotungamirira, rinotizivisa kuti tinonamata sei pamhando ipi zvayo yomunamato. Shoko raMwari ndiro rinotipa mitemo nemirayiro yatikushandisa pakunamata. Mhando dzese dzemunamato dzakamira pashoko raMwari. Munamato usina kumira pashoko raMwari unogona kupinda musango. Munamato wakadaro. Saka kudamobvunza kuti hai mufudzi Kristu, kana munhu asingazivi magwaro haachatogoni kunamata here? Aiwa, rangarira kana kuti shoko raMwari rinoti munoresva nokuti hamuzivi magwaro. Saka kana ukasaziva magwaro unogona kuresva. Izvozvo hazvirevi hazvo kuti unofanira kutanga waziva magwaro kuti uite zvinhu kwazvo. Kana usati waziva hako shoko raMwari, pane zvimwe zvinhu zvaunogona kuita nomazvo, nokuti una mweya mutsvene. Mweya mutsvene vanokutungamirira zvinodiwa naMwari. Nokuti zvagara hazvo kuti kana usina kudzidza, usingagoni kuverenga, haugoni kuziva magwaro. Nokuti asi zvino kana usina kudzidza hazvirevi kuti hauchanamati Mwari. Aiwa, saka handisi kuda kuti kana munhu asingagoni kuverenga bhaibheri haasi kuzombosvika pakuziva zvinodiwa naMwari. Aiwa, handizvo zvandinoda kutaura izvozvo. Mweya mutsvene vanogona kutungamirira kunyange usingazivi hako magwaro. Izvozvo ndozvinzwisa chose. Asi ndosaka uchifanira kuwadzana nokutandara namweya mutsvene, nokuti kange uchitandara namweya mutsvene kudaro, vanozokutungamirira pamagwaro nyange usingazivi. Nokuti mweya mutsvene ndo vakanyora magwaro, ndo mweya vakanyora magwaro ivavo, ndo vakanyora magwaro. Saka vanokutungamirira. Inini pandanga ndiri kutokura, ndichikura pamweya, mweya mutsvene vainditungamirira. Uye bhaibheri rakatokura ungasatoriziva rose, nokuti bhuku rakakura. Saka vanokutungamirira kunyange usati wazviverenga. Wenyange ukariverenga rese ukaripedza, hazvirevi kuti unobva watoziva zvese zviri mariri. Ndosaka tichiramba tichingoriverenga, nokuti rine zvakawanda. Nokuti rine zvakawanda zviri mariri zvatinofanira kudzidza. Shoko raMwari ndezvokudya zvomweya. Saka unoriverenga uchitsvaka kuziva zviri mariri. Asi handizvo zvega zvaunoriverengera. Unoriverengawo kuti ukuchidzire simba raMwari mumweya mako, nokupa mweya wako zvokudya. Saka usangoti andaverenga zvakwana. Aiwa, unoriverenga kudya kwaunenge uchitoita zuva rimwe nerimwe. Shoko raMwari rinoumba umwari mauri. Mweya mutsvene vanoumbawo umwari mauri. Nokuti paunenge uchidya shoko raMwari paya, mweya waMwari vanoshandisa shoko raunenge uri kudya riya kugwinyisa mweya wako. Mweya wako unobva wapenya, unobva wabwinya. Mweya wako unobva wabwinya
nokuda kweshoko iroro, unobwinya nokuda kweshoko iroro. Izvozvo zvinozokuchidzira simba romweya wako, nokuti simba rako rinofanira kugara richikuchidzirwa zuva rimwe nerimwe. Haugoni kurarama nesimba ranezuro, unofanira kukuchidzirwa simba rako zuva rimwe nerimwe ndokuti ugone kurarama nomazvo. Nokuti kana uchifamba naMwari unofanira kungori kushandisa simba ravanokupa nguva iyoyo, uchiwana shoko ravari kutaura panguva iyoyo. Ndo mararamiro aunoita upenyu hwevaMwari, unohurarama uchishandisa shoko ravo ravanenge vari kukutaurira ipapo. Haurarami nezvazuro, unorarama nezvanhasi, uchirarama nesimba ranhasi. Imwe ndima yatakatarisa nezuro, tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko 3 ndima 19. Asi isu tose tiine zviso zvisina kufukidzwa, tichitarisa mufananidzo uya werudzi rwevaMwari uri muchionioni, tinoshandurwa zvimiro namweya waIshe Mwari hwedu huchiwedzera kusvika tafanana nemufananidzo iwoyo watinenge tiri kuona muchionioni ichi. Saka tinenge tichifanana nomufananidzo watiri kuona mushoko raMwari. Mweya Mutsvene ndo vanenge vari kutiwedzera umwari hwedu kudaro, vachitishandura saizvozvo. Maroma 12 ndima yechipiri. Ngaititange kuverenga pandima yekutanga ndokuti tinyatsonzwisisa zvaari kutaura izvozvo. Paina izvozvo ndinokumbira zvikuru ndichikumbira kwamuri hama dzangu kuti mupire miviri yenyu kuna Mwari. Pose pandoverenga shoko raMwari indoda kuti ndizive kuti rangu basa ipapo nderipi, Mwari ravo basa nderipi. Handidi kuti pazoita chimwe chinhu chisinganyatsi kubuda zvakanaka ndozowana kuti ndini ndanga ndiri kuresva, ndandifanira kuita chinhu ichi ndichifunga kuti Mwari ndo vachachiita. Ina handidi kuti ndirarame ndichidaro. Ndoda kuti ndinyatsoziva kuti rangu basa nderipi, raMwari nderipi. Ndoda kuti ndizive izvozvo, nokuti ndoziva kuti ivo havakundikani. Ravo basa vanoita nomazvo, saka ndofanira kuziva rangu ndiritewo nomazvo. Saka vanotitaridza mumagwaro, vanotitaridza basa rako. Tarira kwandinaizvo ndinokumbira kuti mupire miviri yenyu kuna Mwari. Iwe ndiwo unopira muviri wako kuna Mwari, chiupa sechipiriso chipenyu chitsvene chinogamuchirwa naMwari, inova ndiyo shumiro yenyu inogamuchirwa naMwari. Ndima yechipiri kwanzi, musafanana nenyika ino, asi vandudzai mafungiro enyu kuti mugoshanduka. Kwai ibasa rako, iwe ndiwo unofanira kuvandudza pfungwa dzako. Kanamata uchiti Mwari vandudzai pfungwa dzangu, hazvisi kuzoitika. Unogona kutsanya uchinamata uchiti Mwari vashandure nokuvandudza pfungwa dzako, asi hadzisi kuzovandudzika. Ibasa rako kuvandudza pfungwa dzako. Iwe ndiwo unofanira kurasa mafungiro ako ekare, uchitora mafungiro aMwari namaonero aMwari. Ndosaka uchifanira kudzidza shoko raMwari kuti ugova nemafungiro aMwari, uzive mazano avo, uzive zvavanoda, wotora zvavanoda, wotora mazano avo, worasa mazano ako iwe. Haleluya. Utore mazano ako, ndo anofanira kushandisa pakurarama kwako. Kwai kushandura pfungwa, kushanduka kwepfungwa ikoko hakuitiki nongonamata, kunoitwa newe uchivandudza pfungwa dzako. Hazvingoitiki uchinamata.
chinhu chinotora nguva uchishanduka shoma shoma. Sure mesvondo unenge washanduka mwedzi 2-3, mwedzi 3 unenge uri kuona uchizviona uchikura uchishanduka uchikura uchishanduka. Ini ndicho chimwe chinhu chandinoda pamusoro peshoko raMwari, nokuti ndinogona kuzviita, kuziva kuti handina wandotarisa kuti azviite, ini ndinide ndichiita zvinhu ndichitobudirira ndakatarisa, ndisina wandogona kupomera mhosva kuti ndiye ari kundikanganisa. Ndozvitarisa ini pachangu, ndosarudza kuti mwedzi 3 iri kutevera ndofanira kunge ndava neunhu hwakadai, ndofanira kunge ndakugona kuita izvi, ndichironga ndoga kwandoda kuenda noupenyu hwangu. Izvozvo ndo zvandakasiona mushoko raMwari, ndo mashandisiro andiita shoko raMwari. Ndinoronga ndoga zvinhu zvandoda kushandura nchishandisa shoko raMwari. Iwe unogona kuzviitawo zvinhu zvakakosha izvozvo, unofanira kuzviita. Ngativenge zvakare ndima yechipiri yavaroma 12, musafanana nenyika ino asi vandudzai mafungiro enyu kuti mugoshanduka, Mupfungwa dzako ndo mune hondo yacho, ndo maunofanira kurwisa imomo kuti ukagona kushandura pfungwa dzako wagona kushandura upenyu hwako. Pano wakataura kuti pfungwa dzako dzinogona kutokusunga kudarika kusungwa kwaungaitwa nemweya yakaipa. Ichocho ichokwadi ichocho. Mafungiro ako, kana ukangone mafungiro namaonero asina kunaka, anozokuendesa musango, ugoramba uchifamba uri musango, hapana anogona kuzombokudzora, ndiwe wega unozogona kuzvidzora. Mwari vanokuremekedza zvikuru, havambokutoreri mafungiro iwayo, havakumanikidzi kuti ufunge neimwe nzira. Saka vanokupa shoko ravo voti chishandurwa, chishandisa shoko iri kuvandudza pfungwa dzako kuti ufunge zvinoenderana nezvinowirirana neshoko raMwari. Saka pfungwa dzako dzinogona kutokusunga, kutokupinza muchizarira, kukuonesa nhamo iwe usingazivi. Sei uchifunga mafungiro aunoita, sei uchiita zvinhu zvaunoita, zvose izvozvo zvinobva mumafungiro ako namaonero ako. Pfungwa dzako ndo dzinoumba unhu hwako, rangarirai, handisi kuti iwe neunhu hwako muri zvinhu zviviri zvakatosiyana. Vanhu havavoni iwe, vanoona unhu hwako. Unhu hwako ndo hwavanoona. Kuda unogona kunge uri munhu akanaka zvikuru, munhu kwaye chose, munhu akanaka. Unogona kunge tori munhu wakanaka nokuti utori mwana waMwari kaiwe. Saka unofanira kunge uri munhu akanaka chose. Asi mafungiro ako ndo anogona kunge aine nyaya. Mafungiro ako, maonero aunoita zvinhu, anogona kukupa unhu husina kunaka, hwausingadi, zvokuti nyangwe newe unogona kutopedzisira usingafadzwi nezvauri. Iwe ukanzisarudza vanhu, uchizvisarudza iwe kana kusarudza vamwe vanhu, unozozvisarudza here iwe? Unozozviona wakakodzera here kuzvisarudza? Kana kuti unozviona uri nenge uchoshuva kuti deno ndakaita saningi. Saka ndingaiti rambe tichifamba nenyaya iyi. Madeko mufudzi vane shoko ravakati paridzira, vanga vari kutaura pamusoro pemunamato. Shoko iroro ishoko ranga richisimbisa chose, chero ravataura mangwanani ranga rakasimba chaizvo.
pane ndima yavakataura yandoda kuti ndikubetserei kuti munzwisise. iri muna zvakazarurwa ye3 ndima ye21 chete. Anenge akunda ndichaita kuti agare neni pachigaro changu cheushe, sezvandakaitawo ini ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo chekutonga. Kaverenga ndima yakaita saiyi. Vorangarira zvinotaurwa nebhaibheri muna vaEfeso yechipiri kubva pandima yechina. Kwasi Mwari vane tsitsi dzakawanda nokutida kwavakaita patakanga tichakafa kudero tiri muzvivi, vakatiraramisa paya pavakamutsa ponesi, nokuti takaponeswa nenyasha. Vakatimutsa pamwe chete namuponesi, vakatigarisa kudenga pamwe chete navo tiri mukati mavo. Saka uchiverenga ndima unogona kuti ndachifunga kuti takatogara pamwe chete namuponesi, ko sei vakutaura muna zvakazarurwa ye3 ndima 20 achiti anenge akunda ndichamutora agare neni pachigaro changu pandigere nababa vangu. Mutanga kuti saka zvinoreva here kuti hatisati tagara pamwe chete namuponesi, nokuti ndima idzi dzaita sedzinopesana. Unogona kufunga kuti pane zvisiri kuwirirana ipapo. Ini ndinogara ndichitaura ndichiti unofanira kudzidza shoko raMwari. Usangotorera zvinhu pamusoro, dzidza shoko raMwari unzwisise zvariri kutaura. Saka tanga wazvibvunza kuti zvakazarurwa ye3 ndima 21 chete iri kutaura kunani, haisi kutaura kwatiri tose. Haisi ndima yose yomubhaibheri iri kutaura kwauri. Pauro paakanyora tsamba kuna Timoti akati, magwaro angu andakasiya ikoko neaya ematehwe ndivigire. Iwewe ukafunga kuti yanyorerwa iwe, unoita sei? Unonotsvakepi magwaro iwayo, uye Pauro wacho unonomupira kupi? Saka unofanira kugara uchiziva kuti ari kutaurwa kwaari ndiani. Saka zvirevo zvakazarurwa ye3 ndima 21 iri haina kunyorerwa mutsvene woga woga. Ndoda kutadza kuti yakanyorerwa mutsvene yakaita sei. Saka regai titange iyo yataverenga ndima 21 chete, asi regai tiinde kundima yekutanga titangire ipapo. Nyorerai mutumwa wesangano reSadhisi kuti zvinhu izvi ndizvo zviri kutaurwa neuya ane mweya waMwari minomwe. Saka Johani wakari kunyora tsamba kumasangano manomwe. Masangano aya anga akatosiyana. Saka unotanga kunyorera mukuSadhisi, une dzimwe dzaakatonyora muchau chechipiri. Saka unonyorera kuSadhisi, kwai ndinoziva mabasa enyu nokuti munozikanwa sevapenyu asi makafa. Kureva kuti vanhu vatsvene vapaSadhisi apa vaita sezvinonzi vapenyu asivo vakafa, vachizikamwa sevanhu vapenyu asivo vakafa. Saka unoshaya kuti vatsvene ava vanga vari vanhu vakambonyatsoita sei. Kwai une zita nomukurumbira wokunzi uri munhu akamuka, mupenyu asi wakafa. Vanga vanyatsoporasika papi chaizvo mukufamba kwavo naMwari. Ngaitirambe tichiverenga. Kwai ngwarirai musimbise zvinhu zvichiripo izvo zvava pedo kufa.
kwai nyangwe zvishoma zvavanazvo zvanga zvotofa. Rangarirai kuti pane pandakambobvunza mubvunzo ndichiti munozviziva here kuti sangano revatsvene kunyika dzokunana Irani nana Iraki dzokumabvazuva dzanga dzakambosimba chaizvo. Chii chakazoitika? Asi iko zvino hakuchina, kwakutoita sokuti hakuna kana masangano evatsvene ikoko. Chii chakanyatsoitika chaizvo chaizvo? Nezvimwe zvinhu zvakaitika kuEurope mumakore apfuura munoshaya kuti saka mbiri yeshoko raMwari yataingonzwa kuEurope yakaendepi? Pauro pachake waitoparidza muEurope. Chii chakaitika? Chii chakaitika? Masangano evatsvene mazhinji munzvimbo idzodzo akaparara. Kwai ngwarirai musimbise zviya zvavakuda kufa, nokuti mabasa enyu handiaoni akanaka pamberi paMwari. Mwari vanoti kwanza basa enyu haandigutsi. Vari kutaura kuvatsvene vari muSardisi. Havasi kutaura kumutsvene mumwe nomumwe apa. Havasi kutaura kwatiri tose apa. Vari kutaura kuvatsvene vari kuSardisi. Ndinoitevera. Saka rangarirai kugamuchira kwamakaita ruponeso uye manzwiro amakauita, mugobatirira kwarwuri. Mutendeuke. Kana mukasamuka ndichauya kwamuri sembavha nenguva yamusinganditarisiri. Kwai kana mukasamuka ndinouya kwamuri panguva yamusinganditarisiri. Kwai tendeukai. Kwai ndinouya kwamuri sembavha uye hamuzozivi nguva yandinouya yacho. Ndinoitevera. Asi mune vamwe pakati penyu vashoma vari koko kuSardisi vasina kusvibisa nguo dzavo. Vanhu ava vachafamba neni vachange vakapfeka nguo chena nokuti vakakodzera. Saka mashoko ari kutaurwa uyu anga asingatobati munhu wese, mutsvene wese wanga ari muSardisi. Pane vamwe vanga vari kutobatwa nawo, pane vamwe vanga vasiri kubatwa nawo. Kwai muSardisi imomo panotorina vamwe vashoma vasina kusvibisa nguo dzavo, vachafamba neni vakapfeka zvichena nokuti vakakodzera. Anokunda achapfeka nguo chena uye handisi kuzodzima zita rake kubva mugwaro roupenyu, asi ndichataura zita rake pamberi. Kwanzi uyo anokunda, hazvina kunzi uyo anokunda ndichanyora zita rake mubhuku roupenyu. Kwanzi anokunda handisi kuzoridzima nokuti ragara ririmo. Ragara ririmo mubhuku roupenyu. Ane nzeve ngaanzwe zvinotaura mweya kumasangano. Masangano mangani? Manomwe. Asi ndo ese aivapo panguva iyo here? Kwete. Masangano manomwe aya ndo anga ringonyorerwa chete. Mwari vakatuma kuda mwere vanogona kunge vakatumawo ngirozi dzakatumawo mashoko kune mamwe masangano, asi hatizivi. Asi aya manomwe aya ndo atoziva akanyorerwa. Saka kuda panewo matsamba akanyorerwa mamwe masangano, asi Mwari havana kuona zvakakodzera kuti tiawane mubhaibheri mashoko iwayo. Saka hatifaniri kuzvinetsa nokuda kwemashoko iwayo anogona kunge akataurwa. Tarirai kwatiri kuenda ndimanotevera. Nyorera mutumwa wesangano repaFiradhelifia yaimwe sangano zvakare. Uye ndakuudzai kuti pari kunzi mutumwa kuri kutaura mufudzi wesangano iroro, kwete ngirozi yainobhuruka. Mufudzi wesangano iroro ndeyanga ari kutumirwa tsamba iyi. Ndo mutumwa waMwari musangano iroro.
nokuti Johani haigona kunyora tsamba oitumira kungirozi. Unoziva here kwainowanikwa achitambidza tsamba yaanyora noruoko rwake. Saka mufudzi ari kutaurwa kwanzi unyore uti zvinhu izvi ndizvo zviri kutaura uya mutsvene anoera akamira pachokwadi, akapiwa ushe hwaDhavhidhi, anoti kana akavhura pana anogona kuvhara, kana kuvhara hapana anogona kuvhura. Ndinoziva mabasa enyu, saka ndaisa mukova pamberi penyu, hapana munhu anogona kuvhara mukova uyu. Ndinoziva hangu kuti mune simba shoma, asi makachengeta shoko rangu uye hamuna kuramba zita rangu. Saka ndichaita kuti vaya vesangano raSatani, ivavo vanozviidza vaJudha asi ivo vasiri vaJudha, vachireva nhema, ndichaita kuti vauye vafugama pamberi penyu vachinamata, vagoziva kuti ndakakudai. Umu ndio rimwe sangano pamasangano aya rakawanikwa risina chitema, kwai nokuti makachengeta shoko rangu rokutsungirira, ndichakunzvengesai zuva riya rokuedzwa, iro richawira nyika yose richiedza vanhu vose vagere panyika pano. Tarirai, ndiri kukasira kuuya, batisisai zvinhu zvamunazvo nechakare, kuti pasawana munhu anotora mubayiro wenyu. Anenge akunda ndichamuita mbiru muimba yaMwari wangu, haachazofaniri kubuda, asi ndichanyora zita raMwari wangu paari nezita reguta raMwari wangu, iyo Jerusarema idzva rinobva kudenga kuna Mwari wangu, uye ndichanyora zita rangu idzva paari. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Ndo zvakanyorwa veFiladelfia, havana pavakatukwa, hapana pavakapomerwa. Saka musafunga kuti Mwari vanongoona tose setinoresva. Handizvo. Apa titoona sangano rimwe chete ravasina kana chisina kuvafadza pavari, havana chitema chavakaona pasangano iroro. Kuna vamwe vanhu vanongofunga kuti hatigoni kuita zvinhu nomazvo nguva yose, tine pamwe patofanira kunge tichitokanganisa chete. Ukatarira, vanonge vachiti ukatarira mupenyu hwako uchawana pamwe pasina kunaka. Vanoda kushandisa mirayiro yavo ivo kutonga, kuongorora vamwe vanhu. Kudai iwe ndiwe uri kuresva, usafunga kuti vese vari kuresva. Mwari vakaudza Roti vakati, buda muSodhoma, uye kana wabuda usacheuka, ingotiza uende, nokuti vanga vari kupisa Sodhoma, vanga vari kuparadza nomoto. Moto wakabuda kudenga uchipisa. Moto wakanga uri kubva kudenga uchizopisa Sodhoma. Saka vakati budai musatarira mashure. Pavakanga vari kutiza, mukadzi wake akateuka akashanduka kuva ibwe romunyu, kuda une zvakarangarira zvaida kutora. Roti haana kucheuka, iye nevana vakabva atiza achienda ndokunovanda. Asi achitiza Sodhoma kudaro, Abhurahama wanga akamira pagomo, akatarira Sodhomu richitsva, iro Sodhomu rakanga ranzi Roti nemhuri yake vasatarira. Adhamu wanga akaritarira, asi haana kushanduka kuita bwe romunyu, haana chakamukanisa. Saka usafunga kuti zvinoitika kwauri ndo zvinoitika kuvanhu vese vese. Maketo marendo maziri astrama shabrada. Mwari ngavaropafadzwe. Tamundima yegumi nena. Kwanyorera mutumwa wesangano repaRodhisia kuti zvinhu izvi ndizvo zviri kutaura uya anovimbika, chapupu chiya chakatendeka, chinoreva chokwadi, icho chisikwa chiya chakatanga kusikwa naMwari. Ndinoziva mabasa enyu, kuti hamutonhori, hamupisi,
asi ndinoshuva kuti deno maitonhora kana kupisa. Kureva kuti sarudzai kuti mopisa here kana kuti motonhora. Saka kwanzi nemhaka yekuti hamupisi hamutonhori ndichakusvipai muromo mangu. Zvakadzama izvi. Tarirai ndinotevera kwai nokuti munotaura muchiti ndakafuma, fuma yangu yakawanda chaizvo, hapachina chandisina. Nokuti guta reLaodicea ranga rine vanhu vakafuma chaizvo vakabudirira. Anogona kutotarira vamwe munhoroondo dzinotaura pamusoro peguta irori panguva iyoyi. Kwai asi hamuzivi kuti masakara munonzwisa tsitsi, muri varombo, muri mapofu, uye hamuna chekusimira. Mwari vanga vagumbukira vanhu vazvikuru. Ndinokuyambirai kuti mutenge ndarama kwandiri, ndarama yakaongororwa nemoto, ndiko kuti muve nezvekufuka, musazonyara nokuda kwekushama kwenyu, muzore mafuta pameso enyu kuti mugone kuona. Kwai zorai mafuta pameso enyu. Havana kuti nyengetere wanai munamato unobva kudenga. Havana kudaro. Ndimanotevera yacho. Vose vandinofarira ndinotsiura nekuranga. Saka shingairai mutendeuke. Kwai shingairai mutendeuke. Shingairirai Mwari mutendeuke. Tarirai ndimire pamukova. Tarirai izvi zvinoshamisa. Tarirai ndimire pamukova ndichigogodza. Dzimwe nguva tinowanzoshandisa ndima yekuparidzira mutadzi. Yanga isiri kutomboshandisirwa mutadzi, yaishandisirwa vatsvene vepaLaodicea. Kwai tarirai ndimire pamukova ndichidzova anenge anzwa inzwi rangu akavhura musuo, ndichapinda maari ndigorayira naye, iye achirayirawo naye. Anenge akunda ndichaita kuti agare. Ndodima yaya tatanga nayo iyi yatiunza pano. Anenge akunda ndichaita kuti agare neni pachigaro changu cheushe, sezvandakaitawo ini ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu. VekuLaodicea ndo vanga vari kunyorerwa ndima iyi. Tanga Ishe vakauya vakati ndimire pamukova ndichigogodza, mukavhura ndinopinda. Ndo chokutanga chinotizisa kuti vanhu ava vanga vakamira sei. Kana Ishe vari kunze vari kugogodza vachida kupinda, ndoda kupinda mauri, vanopinda munhu sei? Vanopinda vari mweya mutsvene. Kureva kuti vanhu ava vanhu vanga vari vatsvene asi vasina mweya mutsvene. Ndo vanhu vaya ndo vakafanana nevaya vatinosangana muna vaEfeso 10:2. Endai ikoko mabasa 10:2. Tinoona vanhu vakaita saivavo vanga vakatendeuka asi vasina mweya mutsvene. Ndima yekutanga Apolo akanga achiri paKorinde. Pauro akapinda nemunyika dzekumusoro akasvika paEfeso akasangana nevamwe vadzidzi. Saka vanga vari vadzidzi vaIshe ava vaakasangana navo. Ukadzidza magwaro, ukaongora magwaro aya, unozoona kuti vanhu ava vanga vaparidzirwa naApolo. Apolo ndiye wanga achangobva ikoko. Tarirai zvakaitika ipapapa. Kwanzi Pauro wakawana vadzidzi ava akataura kwazvo kanzi, handiti makagamuchira Jesu saka mati mana mweya mutsvene here? Ivo vakapindura vakati, kwete, hatisati takambonzwa nezvamweya mutsvene isu. Saka kana wata kuti vanhu vaponeswe, vatendeuka, vanoti taponeswa, takanyikwa mumvura. Vanoti vakangonzwa nezvekunyikwa kwaita Johani mumvura. Saka vobvunzwa zvikanzi, saka chii chakaita kwako zvikanzi isusu
takangonyikwa mumvura sokunyika kwaita Johani munyiki kuya. Haleluya. Ndozvari kuna vamwe vanongogumira ipapo, vanongogumira pakunyikwa mvura, havadi kugamuchira mweya mutsvene. Kuna vakadaro vanongoti kana wanyikwa mvura zvakwana, asi handizvo. Saka variko vakawanda, vamwe havo vakugamuchira mweya mutsvene asi vazhinji havadi kugamuchira mweya mutsvene. Zvikanzi handiti makagamuchira Jesu saka mati mawanda mweya mutsvene here? Zvikanzi hatitombozii nezvamweya mutsvene. Zvikanzi handiti mati makanyikwa muna muponesi saka makanyikwa sei? Kwai saka makanyikwa nei? Johani waita zvokunyika mvura. Kune vamwe vanoita zvokungosasa mvura, vanosasa mvura, vamwe vanodii. Aiwa, shoko rokuti kubhabhatidza ndoroshandiswa navanhu rinoreva kunyika. Saka apa vaitaura vakati takanyikwa mvura sekunyika kwaita Johani kuya. Pauro akabva asanangurira akati Johani ainyika vanhu mvura, iyi yaiva nzira yekuti vatendeuke vagamuchire wakanga achauya iwo Jesu muponesi. Vakanzwa mashoko aya vakabva vanyikwa muzita raIshe Jesu. Pauro akabva avabata misoro yavo, mweya mutsvene vakauya mavari. Vadzidzi ava vakataura nendimi, vakatanga kutaura zviri mumweya. Kunyika kwaita Johani kwakasiyana nokunyika kwaJesu. Nokuti kunyika vanhu mvura kwaita Johani kwaiva kwokutendeusa vaJudha. VaJudha ndivo vakanga vasiya Mwari. Saka wakauya achivaudza zvikanzi pane muponesi ari kuuya, ichitendeukai. Pane muponesi ari kuuya, muponesi vakuuya, chitendeukai. Pane imwe nguva Johani wakaziva mweya make kuti muponesi uya wakanga atori mugungano raaitaura naro zvikanzi pane mumwe ari pakati penyu une shangu dzandisingagoni kusungunura, iyeye uchakunyikai mumoto. Jesu ndokubva vobuda vouya vakanyikwa mvura naJohani. Jesu ndokubva vochitanga kuchinyikawo vanhu, asi vachinyika vanhu muna muponesi. Ndo raiva shoko ravo roruponeso. Saka pano musiyano. Kunyika kwaita Johani, kunyika kwaJohani kwaiva kwokutendeusa vaJudha, asi kunyika kwaJesu kwanga kuri kunyika vanhu muna muponesi Jesu. Uye kunyika uku kune zvakunoreva. Vanoti kwanzi kunyika uku kunotaridza kuti takafa pamwe namuponesi, tikavigwa pamwe chete, tikamuka navo. Saka kunyika uku kupupura kwatichiita kuti tava vanhu verudzi rwaMwari. Saka vadzidzi ava vakauya vakati takanyikwa sekunyika kwaita Johani kuya, zvikanzi chiregai ndikunyikei sekunyika kwaita Jesu. Ndokubvavo gamuchira mashoko aya, ndokubva uzobata namaoko ake. Mweya mutsvene vakauya pavari, vakatanga kunamata dzimwe ndimi, vakataura zviri mumweya. Kwanzi varume vese ava vakanga vari 12. Hatitauri kuti papana vakadzi vangani kana kuti papana varume vana vangani, asi varume vanga vari 12. Saka ndo papasvika sangano renguva iyo. Saka Pauro asati asvika kwavari, vanhu ava vanga vatoripo, raitova sangano, vaitova vatsvene, asi vanga vakaita sesangano rapaRaodhisia rakanga risina mweya mutsvene. Ndosaka tenzi vakati ndimire pamukova ndichigogodza, mukavhura ndichapinda mamuri.
saka mweya mutsvene, saka vanga vari mweya mutsvene vanga vari kutsvaka kupinda, vachida kupinda. Kana usati wagamuchira mweya mutsvene vanenge vakamira vachida kupinda. Haugoni kupisira Mwari, haugoni kupisa muzvinhu zvaMwari, haugoni kushingaira muzvinhu zvaMwari nomazvo. Saka unenge usingapisi, unenge usingatonhori, hongu wakaponeswa asi haugoni kushingairira Mwari. Saka uri pakati nepakati. Mweya mutsvene ndiwo anoita kuti ugone kupisa. Saka ndo zvakaitika kusangano iri. Vasingazivi mweya mutsvene, chimbofunga kuti vakanga vazere zvenetsika dzemunyika, vanga vasina mweya mutsvene. Saka kureva kuti zvanga zviri nyore kuti vanhu ava varasike, vanga vari kutorasika. Saka vanga vakuvimba nefuma yavo yepanyika. Vaitaura pamusoro pefuma yavo yepanyika, chitaura pamusoro pemasimba avo epanyika, chitaura pamusoro pezvinhu zvavaiva nazvo. Zvikanzi mose muri kutongozvikudza nezvinhu zvisina basa, ini ndiri panze ndiri kutotsvakawo kupinda mamuri, asi handapinda mamuri. Mukutaura kwaJesu kwai ndinoshuva kuti deno manga makatonhora kana kuti muchipisa, asi nokuti muri pakati napakati ndichakusvipai pamuromo mangu. Saka zvakakosha kuti tizive kuti haisi ndima yose yakanyorerwa kwatiri totsvaka kuti toda kuishandisa pakurarama kwedu, woti ndoda kuti ndishingaire ndigare pachigaro naJesu. Aiwa, wakagamuchira mweya mutsvene. Mweya mutsvene vane basa ravari kuita muupenyu hwako. Ndakaudzai kati haugoni kurarama upenyu hwevaMwari usina mweya mutsvene. Haugoni kurarama upenyu hwevaMwari usina mweya mutsvene. Hazvigoni izvozvo. Unofanira kuva namweya mutsvene. Haleluya. Haleluya. Oh, masaka malamaya. Saka kwanzi anokunda ndichaita kuti agare neni pachigaro changu. Vakanga vasina moto mavari, zvikanzi shingairai mutendeuke. Saka vakashingaira sei vanofanira kuwana moto. Vanowana moto wacho sei? Ndonge vagamuchira mweya mutsvene. Kwai Jesu vachakunyikai muna mweya mutsvene nomumoto. Mweya mutsvene ndio moto wacho iwoyo. Mumwe nomumwe wedu anozikanwa nezita ramuponesi. Izvo zvakakosha nokuti mutsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 12 ndima 13 unoona basa ramweya mutsvene imomo. Kwanzi nokuti isu tose, vangava vaJudha kana vasiri vaJudha, nhapwa kana vakasungunuka, takanyikwa mumuviri mumwe chete, takaputirwa imomo namweya vamwe chete, uye takanwiswa muna mweya vamwe chete ivavo. Saka kana usati wagamuchira mweya mutsvene, hausati wanwa mweya mutsvene. Mamwe mabhaibheri anotaura kuti isu tose takapiwa mweya mumwe chete iwoyo kuti tiumwe. Saka ukagamuchira mweya mutsvene, paunogamuchira mweya mutsvene ndo paunenge uri kumwa mweya mutsvene, ndo chimwiwa ichocho. Ndosaka zvichinzi musadhakwa nedoro, nokuti rinoita kuti musagona kuzvidzora, asi dhakwai namweya mutsvene. Dhakwai namweya mutsvene. Dhakwai namweya mutsvene.
Mwari ngavaropafadzwe. Ndakwai naMweya Mutsvene. Saka izvi zvinondisvitsa neimwe nyaya yakakosha, tichigadzirira kuti tigonamata. Chii chatingaita munyika yedu? Mwari vane mabasa avakatipa. Zvakosha kuti tizive basa redu, kuti zvii zvatofanira kuita, basa redu nderipi. Joeri yechipiri ndima 29. Uye mushure maizvozvo ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose, vanakomana navanasikana venyu vachataura zviri mumweya, vatana venyu vacharota hope, majaya enyu vachaona zviratidzo. Pamusi wakaburuka mweya mutsvene kubva kudenga, ndo ndima yakataurwa naPita. Vanhu vaiva panze pavakanga vaona sokuti vadzidzi ava vanga vadhakwa, zvikanzi musafunga kuti vanhu ava vakadhakwa sezvamunofunga. Regai tiende kuna mabasa echipiri. Toverenga kubva pandima yechinomwe. Zvakavashambisa chose, saka vakatanga kutaurirana vachiti, vanhu ava havasi vaGarirea here? Asi mumwe nomumwe wedu ari kuvanzwa nemutauro nerurimi, vachitaura nerurimi rwake rwakazvarwa nazvo. Zviri kumbofamba sei? Pano pane vekupetosi, pane vekumedhe, pane vekueramu, pane vagari vemesopotamia, pane vaJudhia, pane vekapadhoshia, pane vependosi, pane vekuAsia, pane vefirigia, pane kwanzi kwai tose tiri kunzwa vanhu ava vachitaura mutauro wedu. Asi vamwe vakatanga kuseka vachiti ava vanhu havadhakwa nedoro. Asi Pita akabva akasimuka pamwe chete nevamwe vadzidzi, ndokubva atanga kutaura achidanidzira akati, varume veJudhia nemi mose munogara muJerusarema, ndinoda kukuzivisai chinhu ichi, saka teererai. Muri kuona vanhu ava havana kudhakwa sezvamuri kufungira, nokuti achiri mangwanani chose, dzichiri nguva dzemadziya mushana. Kwanomwa akadhakwa nguva dzemadziya mushana dzati dzasvika ndiani? Kwai asi izvi ndizvo zviya zvakataurwa naJoeri muvoni achiti, ndo zvataverenga, ndo mashoko atataura. Kwai izvi ndo zviya zvakataurwa naJoeri muvoni. Wakaziva sei kuti ndo zvakanga zvataurwa naJoeri? Mweya Mutsvene ndo vakamuzivisa, wanga agamuchira Mweya Mutsvene ipapo. Saka Mweya Mutsvene vakabva vamuudza vakati izvi ndo zvakataurwa naJoeri. Mweya Mutsvene havangokubatsiri kutaura zviri mumweya, vanokubatsira kuti unzwisise zvinhu zvomweya, vanokubatsira kuti unzwisise zvinhu zvemweya zvenyika yaMwari. Jesu akati Mweya Mutsvene ava vachakutungamirirai muchokwadi yose. Saka kwanzi izvi ndizvo zviya zvakataurwa naJoeri muvoni. Ndokubva utakataura zvikanzi izvi ndo zvitaurwa naMwari, ndichadurura mweya wangu, ndichadururira panyama yose, ndichaita izvi pamazuva okupedzisira. Vanakomana venyu vataura zviri mumweya, vanasikana venyu vachataura zviri kumweya, majaya enyu achaona zviri mumweya, vatana venyu vacharota hope. Chandoda kuti mutarire apa ndechokuti pari kuva ndichadurura mweya wangu panyama yose. Ndo zvakanga zvataurwa naJoeri izvi. Ngatizokere kuna Joeri kuya kwatanga tiri kuona. Kwanzi uye mushure maizvozvo ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose.
kwai ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose. Ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose. Kwai ndichadurura mweya wangu pamusoro pavanhu vose, kwete vamwe vanhu ndichisiya vamwe. Aiwa, kwai vanhu vose. Kwai ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose. Vanakomana venyu, haana kuti kwanzi vana vavo, kwanzi vana venyu. Haana kuti vana vavo nevanakomana vavo nevanasikana vavo, kwanzi vana venyu nevanasikana venyu. Ari kutaura apa kuvanhu vaMwari. Kureva kuti vanhu vachagamuchira shoko iri ndo vachasangana nezvinhu izvi. Tataurirwa kuti wanga kutaura kuvaJudha nevasiri vaJudha. Taura kuvaJudha nevaya vakanga vasiri vaJudha, vakanga vakunamata pamwe nevaJudha. Vakanga vabva kunyika dzakasiyana siyana musi wakaburuka mweya mutsvene uyu. Saka izvozvo zvanga zviri kuti zvinotibatsira kunzwisisa kuti marudzi evanhu anga achazounzwa sei maropafadzo eruponeso. Kwanzi mweya mutsvene vachadururwa pavanhu vose. Kana pasina mweya mutsvene hapana munhu angagamuchira Mwari kana asingazi Mwari. Jesu pavakati kuna Pita, vanhu vanotini ndini ani? Pita akati, ndimi mwanakomana waMwari akapiwa zita raMwari. Jesu akati, hauna kuzviudzwa navanhu, wazvitaridzwa naBaba vangu. Baba vangu vanokutaridza sei? Vanoshandisa mweya mutsvene kukutaridza. Pasina mweya mutsvene vangadai vasinambozviziva. Jesu pavakaparidza, Bhaibheri roti kwanzi kunyange Jesu zvazvo vanga vaita minana yakawanda, asi vashoma vakagamuchira zvakataurwa. Jesu pavakazosungwa, hapana wavo akauya achipupurira Jesu. Vanga vaenda vese, vanga vasina mweya mutsvene. Vakadya zvokudya zvavakapiwa naJesu, vakapiwa chingwa, vakapiwa hove, ndokubva vadya vakaputa muromo vakaenda. NeMakei vanga vasina mweya mutsvene, saka hazvina kubata mweya yavo. Kwai ndichadurura mweya wangu pavanhu vose, NeMakei kuti vagone kugamuchira Jesu. Kwai ndichadira mweya wangu pavanhu vose. Ndakuudzai kuti mweya mutsvene vakadururwa panyama yose. Izvo zvakaitika musi waburuka mweya mutsvene, nokuti Pita unoti kwanzi izvi ndizvo zviya zvaitaurwa naJoeri muoni. Saka zvakatoitika, mweya mutsvene vakatodururwa pavanhu vose, uye vari pamunhu wese pasi rose, vatova namakore ese iwaya varipo. Mona zvatachitaura, unogona kungononga chimwe chinhu wosanzwisisa, wotaura zvinopesana neshoko raMwari. Nezuro daitaura pamusoro pekuti kwanzi vanhu vanofunga kuti chizoro chamweya mutsvene chinoburuka kubva kudenga chiuya pavanhu. Aiwa, hapana zvinhu zvakadaro. Ndikandikutaridzei zvimwe zvinogona kusanzwisisiwa nevanhu zviri mushoko raMwari. Tikatarira muna Mabasa egumi, Pita paakaenda kuna Koniriasi muRoma uya, Girozi ndo yakamukurudzira kuti aende ikoko. Ishe vakataura naye ari kumumba Simoni musuki wamatehwe. Pane ma40 yaMabasa egumi, kwanzi Pita akanga achiri kutaura avamo zvino muimba yaKoniriasi, chiparidzira mhuri yacho yose. Kwai mweya mutsvene vakabva vawira pavanhu ava vose. Saka vatsvene vekare vakaona mashoko aya, ndokwavakawana pavakatanga kufunga pamusoro pokuti simba
rakawira kwai patainamata simba rakabva rawira patiri kapa vanhu. Saka ndo zvatinoona ipapo kwai Peter paakanga ari kutaura mweya mutsvene vakabva vawira pavanhu. Haleluya. Unogona uchiverenga kudai unogona kufunga kuti kuda mweya mutsvene vakadonhera pavanhu ava sezvinoita mvura, asi handizvo zvanga zviri kutaurwa neshoko raMwari zvachose. Handizvo zviri kutaurwa neshoko raMwari apa. Kana mvura ichinaya ichidonhera pasi, shoko rinoshandiswa rechiGiriki rinoshandiswa kutsanangura kunaya kwemvura rinonzi katabaino, rinoreva chinhu chichiburuka kubva mudenga chichiwira pasi. Apa shoko rakashandiswa harisi katabaino, ndi epipicto. Epipicto rinoreva kumbundikira, harirevi kuwira pamusoro pechinhu, rinoreva kumbundikira, kumhanyira chinhu, munhu uchinomumbundikira kana kunotora munhu. Ndo shoko rakashandiswa apa. Ndo shoko rakaturikirwa kunzi kuwira pavanhu. Saka ukasanyatsoongorora mashoko aya unorasika, kwanzi kwaishingaira udzidze. Kana ukasadaro unorasa vanhu. Ngaitaridzei kuna Ruka ngatare Ruka yekutanga ndima 12. Kwai Zakaria paakaona ngirozi akanetseka, kwai akawirwa nokuhya. Kuhya kwakabva kudenga kukawira paari here? Aiwa, zvinoreva kuti wakabatwa nokuhya. Shoko rakashandiswa apa ndi epipipto, kuti wakabatwa nekutya, kwete kuti wakawirwa nokutya. Asi uchiverenga zvinoita sokuti kutya kwakabva mudenga kuchimuwira. Saka Peter paakanga ari kuparidzira vanhu ava, mweya mutsvene vakabva vamhanyira vakambundikira vanhu ava. Mweya mutsvene ava vakanga vari kubva pana Peter vachinombundikira vanhu ava. Dai kuna Ruka 15 ndima 20. Apa inyaya yemwanakomana wakarasika akati ndakubva ndakuenda kuna baba vangu ndaunotendeuka, ndovaudza kuti ndakairetsva, ndiwo wakumbira kuti vandiregerere. Saka wakabva aenda kuna baba vake cheJesu, ndo vakatiudza nyaya yacho. Kwai baba vakaona munhu achiuya, zvikanzi ndianiko anenge mwana wangu, nobva osimuka. Kwai akabva asimuka ndokudzokera kuna baba vake, akati achiri kure ava kusvika kumba baba vake vakamuona, vakamunzwira tsitsi, vakamumhanyira ndokumumbundikira. Shoko rakanzi kumumbundikira iri ndiro epipicto, iro ratiri kutaura. Ndo shoko rakashandiswa panonzi mweya mutsvene vakawira vose vaya vakanga vari kunzwa shoko raMwari. Saka mweya mutsvene havana kuita zvokuwira pavari vakanovambundikira. Haleluya. Malepo dagalistraka brolistromia jagranze meko baregosa granti alistraka brodera maketo mazivia strama shabro kita mazomea. Matiyo yechinomwe notaura pamusoro pekunaya kwemvura. Ndima 25. Mvura yakabva yanaya, yakanaya yakawanda zvikuru, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyi. Saka kwanzi mvura yakabva yanaya, shoko rakashandiswa apa ndi katabaino, chitaura pamusoro pokuburuka kubva mudenga chinhu chichiwira pasi. Katabaino ndo shoko rechiGiriki rakaturikirwa apo. Haleluya. Saka mweya mutsvene
Peter paaiparidzapo mweya mutsvene wanga ari kutobva muna Peter achiuya pavanhu ava, wanga vasiri kubva mudenga nokuti ndiye akanga akatakura mweya mutsvene. Kwanzikana uchishikwai kubva mudumbu mako muchabuda mvura, nzizi dzemvura inoraramisa zvinhu. Saka paunoshumira mweya mutsvene vanenge vachibuda mauri vachiinda kuvanhu. Makila straka broli stroma shigibaria. Makosa bali straka broli kronsi alistraka brogira. Mashaka palamande listrama garia dikosa mali straki bagosia. Saka pachadzoka Jesu kuzotonga panyika pano kwechiuru chamakore, taverenga kwanzi vakadurura mweya wose panyama yose, vakatodurura. Asi pachadzoka Jesu kuzotonga pane zvichaitirwa vaJudha, zvikuru sei patichange tisipo isu, vane zvavachaitirwa, nokuti vanofanira kuti vazviitirwe. Ngatizvione muna Zekaria, da kuti mudzise chimwe chinhu. Kwauye ndichadurura mweya wenyasha nowekunyengetera paimba yaDhavhidhi uye napavagari veJerusarema. Vachatarisa kwandiri. Tarirai zvichaitika vapiwa mweya iwoyo, vachatarisa kwandiri iye wavakabaya, uye vachamuchema souya unochema mwana wake mwoga, uye vachachema kwazvo souya anochema mwanakomana wedangwe. Chinoitikapo, mweya vaMwari ava ndimweya vanonzi venyasha nokunyengetera. Mweya wenyasha nokunyengetera. Mweya uri kushanda iko zvino. Mweya wakadirwa pavanhu vose ndoupi? Mweya wenyasha. Zvino unonzi mweya wenyasha uchaita sei panyika yose? Richaita kuti vose ava kwanzi uchaita kuti vose vanamate. Ndosaka vanhu vachabva kunyika dzose vachiuya kuimba yokunamata. Ndimweya. Chimwe chezvinhu zvinoitwa namweya iwoyo, zvinoitwa namweya mutsvene, vanokuita munhu anonamata. Ndimweya wenyasha nokunyengetera. Unotanga kutaura naMwari kana uchinge waona mweya ivavo. Ndimweya vanotuma kunyengetera. Ndimweya wenyasha. Ndo mweya ivavo vakadirwa panyama yose, ndo vachadirwa pavaJudha. Onai zvinoitika mumashoko muoni uyu. Kwai mweya uyu pavachadururwa, kwai vachanditarisa ini wavakabaya vagochema. Saka patinoparidza shoko roponeso, vanhu vanobva vanzwisisa zvakaitwa naJesu, vagorwadziwa kuti Jesu vakavafira saizvozvo, asi vagofadzwa nokuda kwenyasha dzaJesu. Saka vanhu vanogona kutendeuka, kutendeuka kuchazoita imba yaDhavhidhi nevagari veJerusarema vachizotendeuka, zvichizovapinza, vachizogamuchira Jesu paya pavachauya kuzotonga panyika. Kana dai Jesu vaingozodzoka pasina mweya mutsvene, havaizombogamuchira Jesu ava, nokuti ndo basa raJesu. Asi tinotenda kuti basa iroro richazoitwa namweya mutsvene kuvaJudha, vari kutoriita izvozvi, vakadirwa pasi rose. Tinofanira kushandisa izvozvo zviri kuitwa namweya mutsvene, titaure tichirayira, titaura rugare kuvanhu. Munoziona here kuti ndo zvinhu zvatinazvo? Tine rugare, inhaka yatakapiwa naJesu. Ndai kuna Johani 10:29. Rangarirai kuti aya anga ari mashoko avo kupedzisira, vanga vakuenda kunoroverwa pamuchinjikwa vachizoenda kudenga. Saka ndo dzidziso dzokupedzisira dzanga dziri kupiwa vadzidzi naJesu. Zotangira kutsauko 13, 14, 15, 16, 17, ndima chitsauko 17 ndopozoroverwa. Kwanzi ndinokusiyirai rugare. Haleluya. Kwai ndinokusiyirai rugare. Rugare rwacho ndirwo rwandinarwo ini. Haleluya. Ndirwo rwandinokupaiwo. Ini ndino rugare rwavo mumwoyo mangu. Kwai ndinokusiyirai rugare.
vanga vakuenda zvikanzi ndinokusiyirai rugare. Ndosaka usingafaniri kunetseka, ndosaka pasina chinhu chinofanira kukuvhundusa. Hapana zvina basa kuti chii chiri kuitika, ramba wakagadzikana. Rugare ndinokusiyirai rugare rwangu, kwete sokupa kwai haruna kufanana nerwenyika ino. Haleluya, oh haleluya. Kwai rugare urwu haruna kufanana nerwenyika ino, saka mwoyo yenyu ngaisanetseka, ngairege kutya. Haleluya, haleluya. Ndapa chitsauko che13 toverenga kubva pandima ye30. Mashoko anobaya chose akataurwa naTenzi. Vakatanga kanzi hatakuziva zvese, hatichakubvunzii chimwe, takuziva kuti makabva kuna Mwari. Ndima ye30 neyekutanga zvikanzi Jesu vakabva vapindura vakati, saka mazondigamuchira here? Vanga vari kuparidza kwese apa, zvikanzi mazondigamuchira here? Zvikanzi nokuti pane nguva iri kuuya uye yatosvika, mumwe nomumwe yaachaenda kwake muchindisiya ndindoga. Jesu aiziva kuti panga pane kuneswa kwanga kuchazouya, uye vanga vachazovatiza nokuti vanga vasati vagamuchira mweya mutsvene vanhu ava. Kwai muchandisiya ndiri ndoga, asi ndinenge ndisiri ndoga hangu, ndinenge ndina Baba vangu. Haleluya. Haleluya. Kwai asi izvi ndinokuudzai kuti mugare mandiri, ndimo mune rugare, nokuti panyika muchatambudzwa, asi musatya henyu, nokuti ini ndakakunda nyika. Haleluya. Oh gamaziya straka brodera, makosa mali straka brogasia. Mona Jesu anotaura semunhu anoziva zvichaitika. Havasi kungoita semunhu ari kungotsvaka kuti zvinhu zviite. Aiwa, vanotaura semunhu anoziva zvichaitika. Kwai ndakakurira nyika yose, hapana chichagona kusimudza musoro. Oh haleluya, oh haleluya. Regai titarire mune rimwe bhaibheri. Kwai ndakakuudzai zvinhu izvi kuti muve norugare rwakakwana. Munyika muchatambudzwa nokuodzwa mwoyo, asi farai henyu, tsungai mwoyo, nokuti ndakakunda nyika. Ndakaitorera simba raingashandisa kukuvadzai, ndikaikurira kuti imi musazofanira kurwisana nayo. Kwai ndakatoikurira kuti imi musazofanira kurwisana nayo zvekare. O maleboda kata maleboya kazida makosa. Kwai ndakaikurira nyika iyi. Hatisi kutsvaka kukurira nyika. Nyika yakatokurirwa kare, isu hatichafaniri kutomboirwisa. Haleluya. Maseko malabaya lebronkia delasia. Kwai ndakaitorera simba raingashandisa kukukuvadzai. Kalebozilia kranteri straka brogedosa majilia branca rakadene zonte o katemorande gazoria kansteri straka brogande makasaya kalamara gonta mazilia strakia brogelombria kasdrakia. Kwai ndakaitorera simba raingashandisa kukuvadzai, ndikaikurira kuti musazofanira kurwisana nayo zvekare. Takakurira nyika ino yose kabrango, takaikurira zvachose. Ndati Jesu anotaura semunhu anoziva zviri kuzoitika. Saka havasi kutaura sekuti pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kurwisana nazvo. Aiwa, vakatokurira muvengi zvachose, vakamuremadza. Kwai ndakazvikurira, hamuchafaniri kurwisana nazvo.
ndakazvikurira. Kwanzi farai, kwanzi farai, rambai muchinyemwerera, farai, rambai garai muchiseka zvenyu, farai. Haleluya. Balabason takaparamande galistraka leboranda. Munofanira kurarama upenyu hwevamwari. Kuna vakawanda vanoita unonzi nebhaibheri uroyi, vanoti kana ivo vakagumbuka vanoda kuti vanhu vose vagumbukire chinhu ichocho. Vanenge vakangosuwa, havadi kuti vamwe vaseke, nokuti ivo havasi kufara. Saka munhu wese haafaniri kufarawo. Kana vazofara, votarisira kuti usekerere kusvikira vasisiri kufara zvekare. Jesu akati, fara, lebo zagalistraka, ndakakurira nyika, makosa labranga listraka brodegosa malistraka brodegosa, liga bande gotrakia listrama gilontria katremelo straka brojeda. Oh, haleluya. Saka kwai ndinokupai rugare rwangu. Wakarutora here rugare rwacho kana kuti wakatorusiya parwakasiyiwa naJesu? Ini ndakarutora. Haleluya. Ndakarutora rugare rworwo. Ini ndakarutora ndikarumbundikira rugare rworwo. Kwai rugare rwangu ndinokusiyirai. Oh, haleluya. Masaka palamandi radegoza malistraka. Zvakafanana nokuti ndimbofungai kuti kana ndikatora gwaro iri ndikati, mufudzi Tomu, ndakusiyirai gwaro iri, ndosiya ndakariisa pavari kudai. Haleluya. Oh, haleluya. Bakosa talamande. Ivo vangazorisiya here vorega kuritora? Aiwa, kwete, vanoritora, havaregeri. Oh, haleluya. Rakatamalabasaka. Saka taura uchiti, ini ndine rugare rwavo. Farai henyu hama, farai henyu hama, farai henyu. Haleluya. Masaka palamande. Mwari ngavakudzwe saMwari. Mwari ngavakudzwe saMwari. Haleluya. Lebrango tesoria gansen tromakiria. Muna Matiyo yegumi, ndima yegumi nembiri. Kwanzi mungapinda muimba, tangai makwazisa varimo. Haleluya. Kwai pamunopinda mumba, tangai makwazisa varimo. Kana tikasaita zvatakarayirwa naIshe kuti tiite, hatifanira tikange tisiri kuwana zvakavimbiswa naMwari, nokuti tinenge tisina kuita zvavakatirayira. Saka tofanira kuita zvavakatirayira ndokuti tiwane zvavakativimbisa. Saka kwanzika pamunopinda mumba, tangai makwazisa varimo. Regai ndikutaridzei kuti munokwazisa sei, nokuti shoko raMwari rinotitaurira. Kwaimba iyi ingava yakakodzera kugara, rugare rwenyu runozouya mairi, zvisizvo rugare rwenyu runozodzoka kwamuri. Moenda ino rugare rwenyu, tora henyu rugare rwenyu muende. Oh, haleluya. Nokuti iwe ndiwo unosvitsa rugare kuvanhu. Pandosvika rugare runobva rwatosvika. Saka iwe unogona kutotora rumwe rugare rwandinahwo, ndinokupa rugare rworwo. Kana wakakodzera kuwana rugare rworwo, unogona kutorutora. Ini ndine chitubu cherugare, ndinogara ndichingopfachuka rugare rusingaperi, nokuti muponesi Jesu ari mandiri. Ndine rugare rwavo. Rugare rwavo rwandinarwo haruperi. Kana wakakodzera kuwana rugare rworwo, unogona kutora rumwe rwacho. Kana wanga usina kukodzera, ndinotora hangu rugare rwangu ndoenda narwo. Haleluya. Kalabaya kaya zekonte. Haleluya. Ngaitinde kuna Luka yegumi, ndoverenga kubva pandima yekutanga uone, nokuti kwanzi zonzi kwazisa vari muno wakwazisa sei.
Jesu vakazounganidza vamwe vadzidzi ava vakanga vari 40 vakavati vafambe vari vaviri vachifanira kufanoenda kumaguta. Jesu vakati gohwo rakawanda asi vacheki ndivo vashoma, asi basa racho rine muridzi. Kumbirai muridzi uyu mumuti aunze vamwe vacheki. Chifambai henyu, ndini ndakutumai. Imi makaita semakwayana, vamuchasangana navo vakaita semapere. Vanotoziva kuti nyika ina kunaka, kwai ndinokutumai. Muri kuenda semakwayana muchinopinda mumapere. Asi chaasina kutaurira ndechokuti mapere ese haachina meno uye haachina nzara. haana meno, haana nzara. Kwai nyika ndakaitorera simba raingada kushandisa kukukuvadzai. Hongu mapere angahukura hawo asi haana meno, saka akahukura oti nyararai apo tibvirei. Unogona kuhukura hako asi kuruma haugoni. Haleluya, kazento. Kwai musatakura mari, musatakura nhava, musatakura shangu. Mungange muri panzira mungasangana nemunhu musamukwazisa. Izvi ndo zvavakaudzwa pavakatanga kuenda. Pavakazoenda kechipiri vakaudzwa zvakasiyana nezvizvi. Nokuti kuna vamwe vanotora vati Jesu vakati musaenda neshangu, musamhorosa vanhu, musadii. Asi pavakazoenda kechipiri vakazoti mufambe nezvakakwana, mufambe nezvikwama, mutofamba nezvombo. Taraindi panoteera. Kwai mungapinda mune imwe imba, hazvina basa kuti yakaita sei. Tangai mati rugare ngarive muimba ino. Handizivi kuti unozviita here, ini ndinozviita. Ndopinda mumba, ndotanga ndati rugare ngarive muimba ino. Haleluya. Nokuti iwo wakatakura rugare. Pauchazofamba kuda uchiburuka mundege, tanga wati rugare ngarive muguta rino. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti rugare rive muguta rino. Ini ndofamba ndakatakura rugare. Ndakaropafadzwa. Hapana nyika yandinopinda isingandigamuchiri. Nyika dzose dzinondigamuchira. Ndinovhurirwa mikova munyika ipi, guta ripi randoda kuenda. Ndinovhurirwa, ndinokwanisa kuvhura kwose ikoko. Uye ndinofamba ndakatakura rugare. Uye pandinosvika norugare, panzvimbo ipapo panobva pano rugare, vanhu vachibudirira. Nyika iyoyo vanotanga kutobudirira ipapo. Zvinhu zvinotanga kutofamba zvakanaka munyika iyoyo kandatosvika. Mhirizhonga inogona kunge iri munyika imwe inobva yatonyarara. Kunyange pavakada kuita mhirizhonga muno munyika muno, ndakataura mumweya ndikadzinga mweya yese yakaipa, ndikati budai, ndikanyaradza mhirizhonga iyoyo. Nokuti nyika haigoni kubudirira ine mhirizhonga yakadaro. Zvinhu zvingopiswa. Nokuti kupokana kwakasiyana nemhirizhonga. Vanhu vanogona havo kupokana, vakasungurwa kupokana, asi kuzoita mhirizhonga hazvina kunaka. Uye kupokana kuzhinji kunongopedzera yamhirizhonga. Saka unogona kupokana, motaurirana, monzwisisana, mogona kutaura sevanhu vakadzidza muchitaurirana. Saka munhu wese kana ane chinhu chisingamufadzi akasungunuka kupokana nacho, asi zvemhirizhonga ndozvina kunaka. Nokuti apo ndo pavanenge vanhu vakungopisa vachiparadza mota dzavanhu, vachipisa zvinhu. Mweya yesvina ndiyo inenge yakutafararira muguta imomo. Hazvina zvazvinobetsera. Dambudziko ndorokuti vamwe vanhu vanoti kana vakasada kuita zvemhirizhonga hurumende haizovanzwi, kana kuti vanhu vanoda kuti vavanzwe havazovanzwi.
iyoyo haisiyo nzira yekuti unzwikwe, nokuti vanhu vanokuona votokutora sebenze ukadaro, nokuti unenge waparadza zvese. Iwe ndiwo uchazongozvibhadhara neimwe nzira. Zvinhu izvozvo mari yacho ikasatorwa mumakocha yako chako, asi ine painachura nokuruma mari iyoyo, uchabhadhara chete, nokuti zvinhu izvozvo zvinofana kuzongodzorerwa. Zvapiswa iyoyo zvinofana kuzogadziriswa, mari yacho inozongotorwa kwauri. Asi zvinogona kusagumira ipapo. Mwari vanogona kuzokuranga nokuda kuparadza zvinhu izvozvo, nokuti Mwari ndiMwari worugare. Unogona kuita zvinhu zvakawanda. Kana ukaita zvinhu zvako norugare, ita zvinhu zvako norugare, unozobudisa zvakawanda. Kana ukadaro, rugare harurevi kuti hauna simba, nokuti vanhu vazhinji vanofunga kuti munhu akanyarara anoita zvinhu zvake norugare haana simba, idera. Handizvo zvazvinoreva. Tarirai mashoko aJesu, tarirai Matiyo 5 ndima yepfumbamwe yacho. Vakaropafadzwa vanoyananisa, nokuti vachanzi vana vaMwari. Unoda kuva upi wacho? Unoda kuva mwana waSatani here? Vanhu vanoyananisa ndo vana vaMwari, ndo vana vaMwari. Ini ndinoda hangu kuva muyananisi. Kana pane zviri kunetsa, pane kusawirirana, iwe ndiwe unofanira kuunza rugare ipapo. Usauya uchizowedzera mapopoto ipapo. Unza rugare. Haleluya. Saka ikonotaura kuti titaure rugare, tirayire kuti dzinyika muve norugare. Vaya vanoparadza dzinyika ndo vanofanira kurasikirwa norugare, asi rugare ngaruve pane vaya vanoda rugare. Nyengeterera rugare, nyengeterera vatungamiriri vedzinyika, nyengeterera kuti vatungamiriri vedzinyika vave norugare. Maguta, nyika, matunhu muve norugare. Nyengetera kuti vave norugare, kwose kwose vave norugare. Vanyengetere kuti vave norugare. Iko zvino kwose kwauri, kumba kwako, kumba mako, pai, hazvina basa kuti uri papi, namata iko zvino, uchinamata, uchitaura, uchirayira kuti kuve norugare munyika, muve norugare. Rugare ngarubude mauri. Haleluya. Wakazviona here kuti pose painyora Pauro aiwanzonyora achiti ivai nenyasha norugare runobva kuna muponesi Jesu, vaivaropafadza norugare. Saka tinogona kuropafadza, kuunza rugare munzvimbo. Tinofamba takatakura rugare urwu, ngatichirupa kudzinyika nokuvanhu. Malistrakaboziria. Rugare urwu harisi kubva kudenga, hasi kuburuka kubva kudenga, rutori matiri kuti tirupe kuvanhu. Haleluya. Malebo sanda. Rayira kuti uve norugare, taura rugare, ngamuve norugare, ngamuve norugare. Male sote granda, ndinorayira rugare, norayira kuti nyika yeZimbabwe ive norugare, ndinorayira kuti munyika muve norugare, ndinorayira kuti munyika dzepasi rano muve norugare, kuSouth Africa muve norugare, kuZambia, kuBotswana, kuMalawi, kuMozambique ngakuve norugare, kuDRC ngakuve norugare, munyika dzepasi rino ngakuve norugare, kuUkraine ngakuve norugare, kuRussia ngakuve norugare, kuIsrael ngakuve norugare, kuGaza ngakuve norugare, kwose kunyika dzekumabvazuva ngakuve norugare. Ndinorayira kuti muve norugare, norayira kuti mumaguta ese eZimbabwe muve norugare, muHarare, muChitungwiza, muRuwa, muEpworth, muBulawayo, muMutare, Gweru, Masvingo, Kwekwe, Chegutu, Beitbridge, Gwanda, Chivu, Mvuma, kwose, Kadoma, Norton, Bindura, Mutoko, Mvurwi, kwose ngakuve norugare. Ndorayira rugare, ngamuve norugare. Mumatunhu ose eZimbabwe ngamuve norugare, kumasvingo ngakuve norugare,
Kumatemberereni ngakuve norugare, kwose ngakuve norugare. Ndinorayira kuti muve norugare, marondera, rusape, munyanga ngakuve norugare kwose, chiredzi, triangle ngakuve norugare, ngakuve norugare, kungundu ngakuve norugare. Ndinorayira kuti muve norugare, kwose kwose ngakuve norugare. Haleluya. Nokutendai mune nyasha zhinji Ishe. Nokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Nokutendai nokuda kworugare rwamunotipa. Tinogona kupa rugare rworwo kuna vamwe. Makati pamunopinda mumba kwazisai varimo. Shiti rugare ngaruve muimba ino. Kati kana imba iyo yakakodzera rugare rwedu runozova mumba iyoyo. Tinokutendai. Tinogona kupa rugare kuna vamwe. Tinogona kurayira kuti vave norugare vachiva narwo. Tinorayira kuti nyika idzi dzive norugare Ishe, nokuti Mweya Mutsvene vakadururwa pavanhu vose. Iko zvino vaugona kugamuchira Jesu, vaugona kugamuchira shoko roruponeso patinoriparidza, vaugona kurigamuchira. Mwoyo yavo yaugona kubatwa neshoko iroro. Akati kana mweya vauya vachazoita kuti vanhu vagamuchire, vanzwisise kuti vagamuchire kururama kwenyu. Tokutendai nokuda kwebasa raMweya Mutsvene irori. Nokutendai nokuda kwemavhuserero atiri kuita pasi rose chiparidza ruponeso nemabasa ari kuitwa nevana venyu pasi rose vachiparidza ruponeso, nokuti mugore rino ra2025 tiri kuzopedzisa kuparidza shoko roruponeso. Shoko roruponeso kunyika dzose seuchapupu kunyika dzose. Tichapedzisa kuparidzwa, tichapedzisa basa iroro mugore rino ra2025. Makatipa nyasha dzacho kuti tisvitse shoko renyu kunyika dzose. Mukatimi mativhurira mikova kuti tigone kupinda munyika imwe neimwe, guta rimwe nerimwe, kwose kwose. Hapana patisingagona kupinda, hapana anogona kutivharira kunze. Ndinokutendai Ishe, ndinokutendai. Tichirai patinopa rugare kudzinyika muzita raJesu. Tinorayira kuti rugare ruve kuvatungamiri vedzinyika, vatungamiriri vematunhu, vemaguta. Tinorayira kuti vave norugare muzita raJesu. Tsitsi ngavawanirwe tsitsi. Tinomira saJesu tichirayira izvozvo. Malikota barigasia dremolintria katromelo stragima. Tinokutendai Ishe nokuti makatipa simba muzita raIshe Jesu. Simba ramakatipa rinodarika simba rimwe rose. Nesimba iroro takamisa mabasa emakoronyera. Hapana zvaachagona kuita. Libangas drokia. Mabasa avo akaipa aparadzwa, haachina simba muzita resimba raIshe Jesu. Mabasa avo akaipa havari okuda kukanganisa zvokudya noutano hwavanhu, nokuda kukanganisa mvura inomuwana vanhu. Mabasa ese iwayo taafurusa, haachagoni haachabudiriri. Astraka bro, haasi kuzobudirira mabasa iwayo. Taparadza mabasa avo munyika dzepasi rino tichishandisa simba raMweya Mutsvene. Lakidomare gosa, lakidomare gosa, libra kala mazilia straka broshe lobri santrekori mazia, la brakia de los trumagiria. Tonyengeterera nyika UK, nyika
yakambotuma shoko raMwari pasi rose. Ndo kwatakawana mamwe amabhaibheri atoshandisa nhasi. Satani asi kuzotora nyika iyoyo. Satani asi kuzotora nyika iyoyo noparadza simba rerima, noparadza mabasa ake akaipa ari kuita munyika yeUK. Shandisa simba raMweya Mutsvene kuparadza zvose izvozvo muzita raJesu. Rima harisi kuzoputira nyika iyoyo inonzi UK. Rima harisi kuzotora nyika iyoyo. Rima harisi kuzotora nyika iyoyo yeBritain. Harisi kuzoshandisa hurumende, harisi kuzoshandisa mabhizinisi. Noparadza mabasa ose akaipa Satani munyika iyoyo. Noparadza. Tinomira saJesu tichiparadza mabasa ese iwayo. Tinobvisa. Tinoparadza mabasa emakoronyera munyika iyoyo. Makida bore gales traki bales droma kiria dalimara raki demero kosa majakria delemera gonsa. Yaimbosiva nyika yaiva netariro yezvakanaka. Chiva iyo yaikurudzira kusungunuka kwevanhu, chikurudzira rusungunuko panyika pose. Asi zvino yakuda kuitwa nyika inosunga vanhu, inovhundusira vanhu. Aiwa, chivatorera kodzero dzavo. Noparadza mweya yose yakaipa iyo iri kuita izvozvo. Toiparadza yose. Tinomira saJesu tichiparadza, tichibvisa nyika iyoyo. Tinoibvisa nyika iyoyo. Tinoibvisa nyika iyoyo. Haisi kuzotora nyika iyoyo. Tinoibvisa nesimba raMweya Mutsvene. Tinoibvisa nezita raJesu. Lebro kadimara kontan. Libangas drokia dilias traka bole cremori gasia. Labraco telomanda gas drakia dilopria san tremelo bragia. Seco da migaria di cosia liprea dalimande. Labrakia di cosa malistraka bacosa milastri ganstreli crata. Maki de morecoia biansia moki de morecoia. Limancante. Labra quintia rate gonsiam. Labra quintia malistrakia labra quintiam. Macrosiam. Labro quintia macrotia labro quintia malistrakia. Shagira makosa libria cante merokosa. Rakose malistraka broke zomia. Nokutenda ishe Jesu. Nokutenda ishe Jesu. Torayira kuti ngirozi dzaMwari dzipararire kose kose. Malebo sonta kapalis draka. Lebro kadilia strama geronda. Libra konse. Ngirozi dzingadzizadze nyika iyo yeBritain norugare nerusungunuko. Ngadzizadze nyika iyoyo nerusungunuko. Tinodzingira kure mweya wosungwa noutapwa munyika iyoyo. Tinodzingira kure. Tinodzingira kure mweya woutapwa munyika iyoyo. Nemweya wokutya nokuvhundusira. Tinodzinga kubva munyika iyoyo yeBritain inonzi UK. Tinodzingira kure ibva muhurumende iyoyo. Tinomira saJesu tichitaura mashoko iwaya. Makila bora gante la straka brogelos trimagiria. Libria satremelo pria ganzelotria. Mabasa euroi asi kuzobudirira. Tinoafurusa toaparadza. Shoko roruponeso ndo richakumbira munyika iyoyo chiendeswa nesimba raMweya Mutsvene. Tinokutenda Ishe Jesu. Tinokutenda Ishe Jesu. Malebo santa calamande garetomia zali gracia. Lebro cadilia strakia. Hallelujah. Malebo shakadamaria gonse straka. Zvinhu zviri kushanduka nokukasira muSouth Africa. Zvinhu zviri kushanduka nokukasira muSouth Africa. Labro cadilia straka brokelo streama gande mozilian. La progadilia. Tokutenda Ishe.
nokutenda ishe, nokutenda ishe. Makapora karamande libria karamazia straka bogezonta. Simbaramo ya mchene, simbaramo ya mchene, simbaramo ya mchene. Nokutenda ishe, nokutenda ishe, nokutenda ishe. Haleluya, haleluya. Oh, malibasonta karamalekora libaganze la straka brogedaya liratia grisdakia majele bronta lipria gazdrakia broketonsia mandraka lepo derumandia gracia dilopria satronelo branca lekre bedoza grancia straka brogegosa shapra katimazoria, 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 libagonze la krata leke drenezoga dilacria teneronda gazero bronza listraka brodegosa libra katara mojega barikaza tremora galestro lima kande mozeke dronsi alistrakia breko danzia kastrakia maregonda lima kata mazeke dele gonte marekaya raka degera makoma dia strakia delemendo leproza drakia makani chenula ni nyasha tenyu makani chenesa ni nyasha tenyu kukara mandi mambo wangu wakurura makani taweruti wala mwari unakorwenyuru naone kwa pandiri makani chenesa ni nyasha tengu karamandi mambo wangu wakurura mambo wakurura mandimi mwari munonditira zakanaka munonditira nyasha makandirati tarudoba makanifira mambo wakurura mamunenyasha shemuri mukuru munema simose shemakanaka makalibika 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 shemuri mukuru munema simose shemakanaka makalibika